Vice President Constantino Chiwenga's political career could end next month if he fails to up his game. Panapa zvaenda kumana tiona mashoko anobuda kwachinzi Chiwenga's political career hangs in balance. Vachamasvika kuti kana akasaita zvaangaita izvezvi apa, aiwa his political career ingosangopera within 30 days kubva pano patiri apa parikatasana nethe conference ida kuitwa mulawa ina wakumana the ruling party. Sana mida mashoko anobuda kwa pana mruvu wa subscribe or like or turn on the bell icon. Tivuna na mwini kwa mjinzi. ZANU-PF is planning to downsize the number of delegates attending the party's annual conference scheduled for October 22 to 27 in Bulawayo. The party's national spokesperson, national chairperson Opam Chinguri, announced this development at the weekend, citing logistical changes among other issues. The decision is widely seen as a strategic move by President E.D. Mnangagwa to weaken Chiwenga's support base ahead of the crucial event. As Mnangagwa's deputy, Constantino is eyeing the top position, positioning himself as a potential successor. However, Mnangagwa, who faces constitutional term limits, is reportedly keen to extending his rule beyond the 2-term mandate and is rallying his loyalists to block Chiwenga's rise. Many view this move as an attempt by Mnangagwa to consolidate power and isolate Chiwenga, reducing the chances of his deputy leveraging a larger support base to challenge for leadership. Domashwa tukonot aiwa vanhu vari kuya vachiona panapa kuti aiwa career ya Chiwenga aiwa politics inogona kupera anytime soon kana akasaita anything. Noda kutukona kuti aiwa government ministries ese they are doing their best kusapota mutungamiri wenyika. Munoona vana Mchinguri vari kutoya vachitoda kutojuza size, munoona vana Owen Mudanguve vari kufamba vachisimudza mapropagandas. All this dziri kungoita kuti mutungamiri wenyika extend his power, but panapa toona mutungamiri wenyika pana wesuccession atikuziva kuti aifanira kusucceda power. Chiwenga ari kuda kuzama kusideliniwa. Zvatikuona zviri kunzi kana akasaita any plan kana any move zvinogona kutodhakwa nokusingaperi. Kutidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.